chapa chapindirwa nemauto awa wavandire madeko ayo musoja asiye mumwe musango kubhara kiuku anopiwa mutongo ndoite seinawo mwari vakudendira mbendiri sari vamwe vanozvigaira ndikavafonera foni vaisadaira nhasi uno wakuda kundishaudha pano nepano vari kuda kundibhaudha hoyo inini handizi wemadhisi ndozviramba ndiri wedisciplinary committee handiiti mafia membe handiri kuti tinofamba takawanda if you beat me we will beat you napasikona lapa vhele ematopo sekangeni yavo vafanira kungotaura taura rafu vachidhisa dhisa menu hatizekutukana nevanhu baba auda kundasangana nekucity sports mauto angu hatizekutukana nevanhu zvemalabhalabha zvemustudio isitinoda vanhu paground disciplinary committee aite zvekutukana nevanhu saka tangoti tiwaudze kuti tukanai navo no pane chikoma chikuya najamasi handi musoja asiye mumwe musango kana akwara so tomutakura tomuenda kubharai takatopfuura takamutakura one piece one nation one zimbabwe chabva chapindirwa nema avahambi veusuku ndikandinomusiya mukomana kumuchikopokopo ndakaedza